Fellow Zimbabweans, we note with serious concern that relentless efforts by some misguided political activists who are trying hard to foment unrest and disturb the smooth hosting of the summit. Allow me to sound a candid and stern warning to those bent on disturbing our peace and tranquility. Let me categorically disabuse those nursing a misguided perception that the presence of the international community in the country during the summit presents them an opportunity to inflict reputational damage on the country without consequence. Pakashata rega ndingokuverengera post yaiswa naHope Chingono, and source close to Bishop Nyamakanga is confirmed kuti Bishop Nyamakanga vakatorwa nezuro nevakomana 4 vari kuCentral vari kuenda kukoti nhasi nenyaya yekuti hanzi vari kukurudzira mhirizhonga. Mukaona Mapurisa achiuya, try by all means to use this instruction that antu vakajaira kurova vanhu nokuuraya vanhu. Imimi musaite zvokurova, urayai. Greetings and more greetings to you good people. My name is DJ Holly and welcome to 0.5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapwe, chitubu chinonwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena, content yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akata kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Kana wanga wagara uri mugaro wepanapa, turangokutenda nekuti asai nekukurumidza kubhadhara rent. Right, nyaya dzacho dzasvika pakashata. Hanzi nehurumende mhesva mukono dzese dziri kuita zvekuratidzira, dziri kuratidza kunge dziri kuita zvekuda kuratidzira pamazuva eSADC summit. Aiwa tiri kukanda mukati. Ndonyaya ndiri kufamba nayo, but ma-citizens ari kutaura izvo kuti vakomana panguva iyi kai hapachatombode kana kutiza polisi. Hanzi mukaona polisi richiuya rine mboma, varovei, zvambaradzai, vanhu zvekuuraya chaizvo. Amawani nyaya dzacho kwadzasvika ndikokuku kwadzasvika. Hanzi yatove 4th chimurenga. First and second chimurenga chakarwiwa, nyika ikasununguka. Third chimurenga chakaita sei chikarwiwa hondo yeminda, enozvanzi ya 4th chimurenga yekubvisa ZANU-PF pachigaro. Mawana ende ndine nhau futi dzandauya nadzo. Bishop Nyamakanga vakabatwa nezuro, vari kuenda kukoti muzuva ranhasi. Saka kune ose ma-intercessors ndisandapinda munyaya dzakadzika, let's pray for him. Ngativanamatire Bishop. Is one of the people vari kurwira, vari kufaitira kuti zvinhu zviite sei zvinake. Tichapinda munyaya iyo zvizere, toita sei toonesana handitika, but tisikatambise nguva. Hanzi nakazembe hurumende yagadzirira kuti nesva mukono dzese dziiswe mujere, ende vanhu vari kungotorwa zvisina tsarukano. Ezvine zvijob sikala ari parani, ari kutiza, ari kutsvagwa nevakomana vada kumukanda mujere. Vanhu vese vane influence, vanhu vese vari influential, vari kuita sei vari kutsvagwa nevakomana. But tisingapedze nguva, tikuti kana une business raunaro rauda kushambadzirwa, ndibate. Namba dzangu ndidzo dziri pascreen. Kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire, ndibate futi pasame number ipapo. Toita sei tofambira nyaya dzacho handitika. Ma1 chaiwo aya. Right, rega tipinde munyaya yedu tione kuti zvakaita sei zvakamira sei. But sezvamunozivawo, tisati tapinda munyaya, tinomboda kuti mhuri ite sei
irarame tichifambisa mashoko 1 or 2 kwamuri imimi vanotitsigira kuti muonewo zviri kuitika kuti zvakaita sei zvakamira sei. Saka tiri kutaura kuti vhura an FNB account, handitika bata maiko panhamba idzo, chinongodiwa passport yako, permit haina basa, handitika vhura an FNB account. Saka bata mic panhamba idzo wotaura kuti ndabva kuna DJ Holly, ndowanditaura kuti iwewe ndiwe munhu wacho ari kuita sei, ari kuita zvinhu zvamanje manje, handitika. And then tine gwenzi riri kunetsa pataundi, gwenzi rashupa, gwenzi riri kurapa, gwenzi riri kushanda, iro gwenzi rephytomed iro ndorota sei riri kushanda gwenzi irori, handitika. Saka hanzi phytomed herbal remedies ndo gwenzi racho iroriri. Vane makwenzi akasiyana siyana, pane emudumbu, emusoro, ekensa, emafibroids, chirwere chimwe nechimwe chaungangofungire aiwaka vanoita sei, vanochisota, handitika. Saka iwo kana wakangwara, wakachenjera kunge inini, gara wabata nhamba idzo dziri paskrini, wotaura kuti hanzi naDJ Holly, imimi ndimi vanhu vacho muri kuita zvinhu, tiri kudawo gwenzi iro, zvinhu zvedu zviite sei, zvipinde mugwara, handitika, zvinhu zvedu zvirongeke. Aiwaka rega tijambire munyaya yedu, totangira papi, rega titange nenyaya yaBishop Nyamakanga. Kuti Bishop Nyamakanga, kune vasingavazive, he is the founder and leader of Zimbabwe Intercessors Movement. And Zimbabwe Intercessors Movement basa ravo nderekuunza machechi pamwe chete kuti vanamatire nyika. Ndo basa reZimbabwe Intercessors Movement. Saka zviri kunzi Bishop nezuro vakasvikirwa paden, vakatakurwa nevakomana 4 vakaendeswa kuCentral, zvikanzi imimi ndimi muri kukurudzira kuti vanhu vaite sei, vaite mhirizhonga, sezvo taakupinda muSADC summit. Pakashata. Rega ndingokuverengerai post yaiswa naHope Ching'ono, and source close to Bishop Nyamakanga has confirmed kuti Bishop Nyamakanga vakatorwa nezuro nevakomana 4 vari kuCentral, vari kuenda kukoti nhasi nenyaya yekuti hanzi vari kukurudzira mhirizhonga. Asi inini hangu semaonero angu nemanzwiro nemafolowero andinoita Bishop Nyamakanga, handinawo one day zvangu randakanzwa vachikurudzira mhirizhonga, kuti handei tinoita noise. Pese pavaitaura nezve peaceful march calling for dialogue, kuti vanhu vaite sei, vanhu vataurirane. Right, rega tiverengapo tweet yaHope Ching'ono ekunzi Zimbabwe state agents have arrested Bishop Kelvin Nyamakanga at his home in Harare, accusing him of plotting to incite public violence during the SADC summit kicking off on the 17th of August. 17 August chinenge chakabvondoka, SADC summit inenge ichitanga, vana vevhu vanenge vachipinda futi vachipinda muroad, vachipinda mugwagwa. Hanzi he joins a long list of Zimbabwean citizens arrested this week by Mnangagwa's corrupt regime. Havasi vega Bishop vasungwa sofa, vanhu vakutosvika zviuru nezviuru, vamwe vari kusungwa zvisingabude pazvivhitivhiti, zvisingabude painternet, but vanhu vari kusungwa on daily basis nenyaya yeSADC summit iyoyi, handitika. Saka DA yataura zvakare, ikataura kuti zviri kuitika muZimbabwe izvi zvekuti vanhu vari kusungwa, vanhu vari kubatwa, vanhu vari kutochwa, vanhu vari kuita sei, asi chigai chacho chaicho ndechekuti summit imiswe, ichinjwe kwekuitirwa kubva kuZimbabwe, nekuti zviri kuitika izvi zvekumbunyikidzwa kwekodzero dzevanhu muZimbabwe zvinova zvinhu zvisina kunaka. And DA I think ndo raita bato rekutanga
kusumuka kutaura kuti zviri kuitika kuzimbabwe zvikaizvi hazvisina kunaka. Vamwe vese vanenge vakafuga musoro vakaita sei vakapinda mubako vakanyarara vachiita kunge vasiri kuona. Hanzi izvi zvikaizvi zvakutoda kuti SADC yacho chaiyo imire, but chinonetsa manje SADC yacho kana yentoriwo nevanhu vari corrupt hapana pavanozomboudza mumwe wavo kuti iwe uri corrupt, nekuti ivo vese vanenge vatoriwo corrupt handitika. Saka ma1 ndo mashoko abuda paSouth Africa ayo handitika, vari kutaura izvo kuti aiwa mhirizhonga, kumbunyikidzwa kwekodzero dzevanhu, zvinhu zvisina kumira zvakanaka munyika yeZimbabwe. Dai zvayo SADC yacho summit yachinjwa venue, yachinjwa location. Pakaipa zvamanje manje. Saka ndoda kuti ndipinde muvhidhiyo rakazembe achitaura iye kuti tichabata ende ticharova, hatisi kumira, ende akasike kutanga kuvhundutsirwa zvakadai takatombosangana nazvo. Handizoziva kuti mamwe mashoko avanenge vakuzotaura vakomana ava anenge ane umwari mukati here, kana kuti anenge atove kuda kutovhundutsira vanhu kusvika palevel rekuita sei rekugumisira handitika. But rega tinzwe kazembe aita sei achitaura kuti ndo zviripo zvamanje manje. Tapedza kunzwa kazembe nichazokuplayera mukoma Jeff Judah vachitaura kuti mukatongosangana nepolisi musatomboite vekurova zvishoma, pondai. Handizoziva kuti ndo pandambotaura pape kuti yatohondo yechi4th chimurenga. Right, rega tinzwe kuti ari kuti chii mukomana uyu kazembe achitaura zvaari kutaura. Pari kupisa baba zvamanje manje, pari kupisa zvekutodaro, but rega timunzwe kuti nyaya yake iri papi mukomana. I would like to issue a press statement on the state of security ahead of the SADC summit. Fellow Zimbabweans, we are delighted to address you today on the backdrop of ongoing activities around the hosting of the 44th SADC summit. We continue to enjoy peace and tranquility in the country as visitors troop in. Yesterday, the head of state and government, His Excellency the President, Comrade Dr. Emerson Dambudzo Mnangagwa, officially opened the 7th SADC Industrialization Week, which has recorded significant interactions by regional industry captains. We take this opportunity to applaud the local industry players, both in the formal and informal sector, for their dedication in making the week a success. Our people are generally appreciating the development strides made by the Second Republic, epitomized by the massive infrastructural development projects, policy and government reforms, visible efforts at tackling corruption, and various social safety interventions. It is ironic and sad that the unpatriotic and anti-developmental opposition seeks to undo these milestones through unnecessary protests, potential looting, and destruction of property. Right, muri kuinzwa nyaya iri panapa. Hanzi bato rinopikisa, mapato anopikisa ari kuda kudira jecha, vari kuda kumakisa, ende vari kuda kuwana mukana wekuba. Hanzi unnecessary protest. Ndizoziva kuti vakomana chirungu chavo chavanenge vachinyora vanochiwana kupi, kana kuti vanenge vachiziva here zvachinonyatsoreva, kana vachitaura kuti munyika mune rusununguko, munyika mune runyararo, zvavari kutaura izvizvi. Ma1 chaichai. Saka vari kutaura izvo kuti hanzi vanhu vari kuda kushandisa mukana kuti valute, vabe, uyezve vasvibise hurumende iri kuita basa nemazvo. Handizoti unozvionawo sei, isa comment mucomment section, wotaurawo mafungiro ako, wotaurawo maonero ako, kuti bo here iri kutaurwa nemukomana uyu kana kuti bo here. The security sector has a duty to protect national interests in its diverse forms. It is our role to protect the massive infrastructural outlay that the Second Republic has invested in within the shortest period in power. Any attempt
at sabotaging the visible developments would be confronted head-on. Equally, the security sector remains committed to ensuring that the general citizenry continues with their economic and social activities without interruption. Fellow Zimbabweans, we note with serious concern that relentless efforts by some misguided political activists who are trying hard to foment unrest and disturb the smooth hosting of the summit. Allow me to sound a candid and stern warning to those bent on disturbing our peace and tranquility. Let me categorically disabuse those nursing a misguided perception that the presence of the international community in the country during the summit presents them an opportunity to inflict reputational damage on the country without consequence. The security cluster is aware of the secret meetings being held locally and outside the country by those seeking to unleash civil disobedience. We already know the personalities and the institution that they front. We are also aware of those giving them logistical and financial support. We have also established their modus operandi, which includes hiring taxis to ferry demonstrators. Hanzi tiri kuziva vanhu vari kuronga izvi, tiri kuziva vanhu vari kupa vanhu mari kuti zvinhu zvakadai so zviitike, vasaboteje, vaite sei, vasaboteje musangano uri kuda kuitwa weSADC. Hanzi tiri kuzviziva zvese, izveurongwa hwemabhazi zvese tiri kuita sei, tiri kuzviziva. But zvamanje manje ndiri kutaurira kuti mwana wevhu akatsamwa, mwana wevhu akaita sei, akagumbuka, and haasi kutomboita mafanizi nenyaya ichi, nenyaya iyoyi handitika. Sada kuplayera a voice note rani ramukoma Jeff Judah vachitaura izvo kuti vari kunyeba vanhu ivava ende batai murove. Hondo yechimurenga baba, fourth chimurenga. Mhuri yeZimbabwe kune vanhu vese vari kuenda national shutdown. I'm instructing you as the commander of this revolution against chihurumende chatambudza nyika for 44 years. Mukaona Mapurisa achiuya, try by all means to use this instruction that antu vakajaira kurova vanhu nokuuraya vanhu. Imimi musaite zvokurova, urayai. Kwete zvezvo kuti munorova munhu nemubhadha tsvimbo 20-50, rova musoro munhu afire ipapo. Kana Mapurisa achiuya ngavauye vachiziva kuti vanhu havasi kuda kurova, vada kutouraya, and you make sure kuti you kill them so that they know kuti vanhu vane simba guru kupfuura iwo, kuti next time Mapurisa haazofi akabvuma kushandiswa zvinhu zvisizvo by the next government. Mapurisa azvizive kuti kana vapinda basa vari kushandira vanhu, kwete kushandira madetector, kwete kushandira mbavha, kwete kushandira matsotsi, kwete kushandira mahuri, kwete kushandira mhondi. Saka tiri kukumbirisa kupovho kuvarume kuti Mwari ngaakuzadzei nemweya une simba weumhondi hwekuti Mupurisa akauya rova zvekuuraya. Make sure marovera awaita dambura musoro, rova musoro ka1 kete ka2 munafire ipapo. Vazvizive kuti nyika yakatsamwa, because vakasafa ivo Mapurisa vanoti hai wakani iyi yanga iri shut down, vakafa ivo, then it makes sense, it makes real sense. Right, mangozvinzwira mega hayo, handina chekutaura, handina chekubvisa, handina chekuwedzera. Mashoko abva kuna mukoma Judah, ndiwo one of the people vari kuronga nyaya yenational shutdown iyi. Pakashata. Amen. Tunoti chine nyaya iyi. Siya comment mucomment section, wotaurawo mafungiro ako, wotaurawo maonero ako, kuti unozvionawo sei, zvakanaka here zviri kuitwa nemusangano weZANU-PF, zvakanaka here zviri kuitwa nevanhu vari kuronga kuratidzira, zvakanaka here zviri kuitwa nepolisi zvekusunga vanhu vasina kana mhosva.
pfungwa dzako dzakakosha ende zvinokurudzirwa kuti utaure, hanzi freedom of expression inokurudzirwa handitika. Saka ndo vhidhiyo ranga ndichingofamba naro zvamanje manje ndauya kuti ndingokupai a quick update. As for me DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, tiri kuti is bye for now. Ngasangane muchi muvhidhiyo rinotera.